Panere ane zvinyowa ndisati ndataura zvandataura. Panere ane new evidence or something to say before Sandaida say. Yes. Pamusoro echangana. Ndinozvo kuti nditaurewo. Inini ndau yawo pano. Inini ndau yawo pano. Ndau yanchiremekedza dare. Nekuti inini ndiri mukadzi akaramba. Musi wa1 ndo pandakaramba ndichipiwa bhuku. 1 August. Musi wa3 ndo pandakazosainiswa masamoni ekuti ndiri kudiwa kwamambo Mutasa. Saka ndakangouya wangu asi ini ndakaramba. Saka ndairemekedza dare. Saka zvadaro ndiri kukumbira kuti nditsanangure nhoroondo yangu yekubva kuna 2002 sekuitawo kwakaita murume uyu. Ndo zvinyowani zvandauyawo nazvo kuti nditsanangure iri nhoroondo sezvaakaitawo iye yekutanga payo. Handichaita ndichigura-gura. 2002 ari kutaura ndakatarisa murume uyu ndichitoona mhondi yeupenyu hwangu inini. Nekuti murume uyu akandirepa uyu. Ndine 15 years. Sorry. Madzokerai ipapo. Ndikudzokera pekuti murume uyu akandirepa uyu. Mati uyu murume akakurepa uyu. Alright. It's okay. Alright, go ahead. Ndine 15 years. Muine 15 years. Alright, go ahead. Saka zvadaro tobva tagara zvekuti kana wabviswa mhandara kudhara taingozi ndiye munhu uchadii uchabva waenda naye. Saka ndo magarira ndakazoita nemurume upi uyu ndiye 2002 yeyi. Ndikabara mwana wangu 2003 mukomana. Tobva tagara upenyu hwedu takadaro. Tobva taenda isusu 2010 tobva taenda kunyanga. Ndandine nhumbu yemwana wangu musikana wechi3. Tobva taenda kunyanga kwataitengesa musika ndiriko iye achisupply mabhodha taitengesa uyu. Tagara ipapo tobva takatenga kwataari uko kutema ruru nawo babawo. Ndaitoshanda kunyanga nchimupa mari kusvika tatenga chii tatenga stand yedu. Tobva tagara tese 2010 iyeye. Tibva tagara 2011 12 hakusi kuti zvinhu zvazvinhoma zvaingonetsawo apo neapo asi taigadzirisana chidini tichienda. 2014 ndo paaitaura nyaya yemameseji akaona aya. Ndobva abvunza ndobva ndatotaura kuti meseji yaona iyi ndiye mukomana wangu wandaidini wandaida naye waunoziya iwewe. Zvanzaiwa hazvisizo chikomba chawadini chawatsvaga. Ndikati aiwa hachisi. Pane padoti nditsanangure. Mati imimi uyu mukomana uyu mameseji akaona 2014 ndiye mukomana wamaidanana naye. Waaiziya uyu. Handitopanzwisisa. Akapaziwa sei? Akapaziwa so. Mukomana uyu aitora tsamba dzangu kuchikoro dzainyorwa nemukomana wandaidanana naye. Ndobva achiuya bva ati ndapiwa tsamba idzi dzabvepi. Ndati mukomana wangu andodii wandodanana naye. Ndobva atonditi alright. Saka iwe uri kutoziva kuti hanzvadzi dzako dzinodii because taigara tese padhuze napadhuze. Saka ndakudza hanzvadzi dzako iwewe kuti une mukomana tono kuti unopapona kuti unorohwa. Kati waitirei kudaro zvanzi kana usingadi kuti ndiwataurire chidanana nenini. Kati zvichiita here zvanzi ndo zvandoda kuita. Ndati haina ndizvigoni zvekudini zvekudana wakoma zvakasanda akutoudza hanzvadzi dzako dzekurohwa. Saka ndakazongodana naye zvenguva diki ndo pakabva azonditera ndakuenda kuchikoro bvaandibata. Akakutera uchienda kuchikoro. Ndaenda kwasisi wangu ndikarara kwasisi wangu ndo paakandibatira uyu. Kukubata zvokurepa. Hatina kuirana. Uine makore mangani? 15. Saka tagara kudaro. Unoziva zvinoitika muupenyu. Ndambozvitaura kuti mhosva haidi. Nyaya yekutaura nemurume bambosumukai. Uyu mai ava vari kuti pamakarorana munobvira mambowirirana kuti murorana. Asi marriage yenyu yakaita marriage of convenience. Yekuti imimi manganga maripa uyu. Saka uyu uchizongobvuma kugara nemi. Asi pasina rudo. Chakakuunzai pamwe chete nyaya yekuti mamaripa uyu. Chokwadi. Wongo kana kuti kwete. Kwete mama. Alright.
makarorana naye rini? 2002. 2002 ndo makarorana. Maka aiwa andina first born yenyu ndegore riri? Ndeya 2003. Ndeya 2003 ndo first born yenyu. Right. Imimi 2003 mamune makore mangani? Inini 16. Under age guy. Tipes bacho. Baina nangu ndakanga. Because why? Kana yatoita zvaita nyaya inenge yatotora another twist. Because kana paane rape issue yatochinja, it becomes criminal. You have to do police investigation. Kana police yadi ya clear andizo then ndipo takuzotanga kudii, because already there is a claim, there is an allegation yekuti ndakadi ende dare rino harina jurisdiction over macases echi rape, and so we cannot proceed neissue yakadaro kusvikira mapurisa aita sei aclear nyaya iyo, because chatoda kuti tiite sei chatoda kuprove handiti kati mwana inde kwa 2003 handiti izvo zvaripi mwana iyi ari kumba mini kuti mwana wenyu izvozvizvi anechi 17 4 21 years ane 23 years. So kana mwana atori kuma 21 22 years zvitori pachena kuti kana hii story is happy proper, it then translates to chi statutory rape, because makarara nemwana ari under chi age. Kana mwana atori ne 21 22 years, it means makarara nemwana ari chi under age, it then becomes chi statutory rape. Chapter yagara iriko. Two issues. The first issue there, jurisdiction, not that jurisdiction. So it means the issue I see. So that Murumai say, and then the second issue, Masamo Nagawam Swatirian from August. As in Kupuro, the Kurapamka Duragan of 1 August. What does that mean? It means that you are going to have someone as we are going to have a so you could not claim over it. To the kuchinja kwenyaya akuiti kuti munhu ari innocent aite guilty kana kuti ari guilty aite innocent, because the reason why nyaya takaisiya kuti izove nhasi, it was because tatoda kuita investigations. Takaisiya nyaya ichiti we want to investigate. That is the reason why takati nyaya taisiya, we had joined this case to today, because takatida kuita chi andizvo. That's why ndati inini tisati taita sei tataura zvatakaona ma investigations andizvo pane here ane chekudii chobva chataurwa kauyo bva taura ndakarepwa is why zvandikutaura, because if you look at the age
age iri kutaura kuti munhu anga ari under age. Yes, rape is there. Rape haina kuti azakaitwa 20 years ago kana 30 years. Rape is rape. And on top of that, two is a technical issue. Do you know what say? And could the issue you have to know? We are on the songs about bananas in Kazuakibe. Tatarambana. We are looking at all issues. Don't know which Kopaninia and the papi. Yato Konso Batrashi. Yato Kwaso Batramunu. Dovania. Dovanuto Dari Yonyai. Uyu muswapi wa Samoni. Uyu atu andandisiri murume wakazi wake ibao. Akangandipa gupuro kare. Saka runduza kudare sani. Batika muri kuda zvatiutaura nezvokuti ishu yekuti chakakonzeresa gupuroka. Gupuro harina kuiswa nemukadzi. Gupuro rakaiswa nemurume. Handiti, which in this case, handiti, munhu dai kuluzi akaendesa gupuro mukadzi. Murume ndiye adata kuti akaunza gupuro to cover up for nyaya yake. Handiti, not kuti murume ndiwo nenyaya iwewe, ndiwo akaendesa gupuro, asi ndiwo wakuripota futi. Haicha make sense. Dai munhu wati gupuro mukadzi ndiye akati murume gupuro achakudi. Handiti, saka murume akuti no, akandiramba nenyaya yekuti angaruzwa kuti nyaya yake taita sei taibata. But now murume, the same murume aramba mukadzi ndiye the same murume kuti hakuya koripota kuti mukadzi wangu ahura. Apa murume ndiye akangana kuti mukadzi uyu pakuti ndizomuwane ndakarepa. So our hands are now tied. Pekuti isusu pa customary ndepekurambana. But pe rape, this court is not haina jurisdiction. Inini mvunzo ndekuti chinonzi rape. Kurepa unorepa musikana here kana kuti unorepa nana kuona ari musikana iyi. Aiwa, wanga usiri. Ina handina kurepa shama takawirirana tikanororana tikaenda mumba kwenyu tikaenda mumba kwedu. All right. Izwaika. Mirai. Zvinotaura rape unokwanisa kusungirwa mhosva yerape yekurepa mukadzi wakabhadharira mari wakarora. Ukagarara nemukadzi wako asiri kuda irape. Zvekuti azi ndakaona virgin. Zvekuti ndakaona virgin haina basa baba. Inini musikana uyu kauyu ndakadanana naye. Ndikamuchengeta inini ndaivachengeta pamba pangu ava. Izwa baba. Uku haisiri ishu. Zvese zvakuzama kuda kutaura ukabada uvhara ake nyaya dzake. Izwa ibambo. Nyaya iripo ndekuti pamaidanana naye maiziva here kuti i under age. Akanga ine makore mangani? Indaisaziva. Ini ndandiri mwana womudiki futi. Ndopanichi? Mambo uyu ndiwa 2005 ndiwa 2003. What 2083? What 1983? Aziwo makore enyu. Chitupa changu handinacho. Chitupa asi makazotora makura. Aiwa, izwai guys. Apa trotya tigadzirise nyaya. Kuti nyaya iyi iite straight so that ishatisatipise chi. Wotokwanisa kuita zvimwe zvinhu zvinotipisa chi. Ini ndiri kana iri yerape ngaende kunoripotwa to the relevant authority. Handizvo tobva tapedza ichi yerape. Asi yechi yekunzi mukadzi wangu wadi ahura. Handizvo ndiyo takutarisa
kuti iwo uchine here jurisdiction yekutaura kuti mukadzi wangu iwo wakaendesa gupuro. chandakaripota mambo ndechekuti baba ava ndo vakaputsa imba yangu nemudzimai wangu ava ndakavabata muloji. Saka ndakabva ndaenda nawo kumba kwawo. Izwai izvi baba patiri kutaura hatisiri wrong ipapo, hausiri wrong nesu hatisiri wrong. Munonzwa pandiri kutaura inini uri pazwa here nipa uyo hausi kuzwa zvandiri kutaura. Maybe zvandiri kutaura ini hausi kuzvinzwisisa kuti uyu mukadzi wakamuramba here. Ndamuramba, ndakamuramba. Wakamuramba rini? Ndakaenda naye musi wa1 kumba kwawo. 1 August. That's the technicality that we are talking about. Yes, wakamupa gupuro musi wa1 asi masamoni wakusungisa munhu yoende musi wa3 August. 3 August ndo patakamuona, musi wa2 1 ndo patakaenda, musi wa2 ndo patakauya naye pandakauya kuno ndikatora masamoni. Wangomuramba udhara. Ndogara nekuti ndiri chima. Aiwa, ndozvamaifurira hanzvadzi dzenyu izvozvo. Izwai bamuri. Izwai tira kuti tione nyaya kuti iri pano. Tira kubatsirana. Handiti ndati iwewe chakazoti iwewe waramba mukadzi. Handiti chakazokupa simba rekuti uchiende kuti mukadzi wangu ndabata nechikomba musi wa3 chii iwo mukadzi wakanga wapa gupuro kudhara. Because kana anga wamupa gupuro anga asiri mukadzi wako ba. Ivi nyange dai wakamuona aine umwe murume kana kuti aroorwa neumwe murume akanga asiri wako. Ndo muteni ndo chaizvo chaizvo. Ndiri kuzvinzwa mama. Mukadzi yesu kubva musi wa1 August mukadzi anga asiri chii anga asiri wako. Saka nyangwe dai akazobata nechikomba musi wa2 hachisiri chikomba ba iboyfriend yake. Ndizvozvo. Asi ndakamubata musi wa1. Musi wandakambata iwoyo ndo anga achiri mukadzi wangu. Ndobva ndaenda naye kumba kwawo. Ndobva ndanomupa gupuro. Vandaunza murume wekunoku ndiaputsa imba yangu. Zvebaba. Waifanira kuendesa gupuro after waunza chii nyaya yekudare yabva kudare woendesa gupuro. Because yekuendesa gupuro before usati wauya kudare because haasati ane mhosva bo. Because munhu asati abatwa kudare achiri innocent. Handiti munhu asati abatwa kudare achiri chii innocent. Azobatwa nechii nedare. Handiti wochiendesa chii gupuro. Because reason yako yekuendesa munhu kuchii yekuendesa gupuro ndeyekuti mukadzi wangu waita sei. Handiti ndinoona because iwewe pakabata mukadzi wako kekutanga handiti mukataurirana mukawirirana hauna kuendesa gupuro. Handiti meaning kuti mukadzi anga achiri wani wako because hauna kuendesa gupuro magarisano. Asi apa wakatoendesa chii ende wege uri kubvuma kuti gupuro ndakadii. Saka anything chakazoitika after waendesa gupuro hachisiri umwako wako. Ndiri kuzvinzwa asi nyaya yakaitika muri kuiziva. Ndizvazvo tinoziva asi pava nepoint hauzozvaira. Poindi ndiri kuinzwa. Alright. Saka andika mazwa nyaya ndikutaura. Right. Mazwa here bambo. Ndiri kuzvinzwa. Mapazwa pane nyaya yacho. Ndapanzwa. Yes. Right. It's okay. Apa taizwa asi ini chandoda kuti munzwe chetika. Muruzwa izvo ndizvo kutaura here. Muruzwa izvo ndizvo kutaura. Kuti nyaya yangu iri pekuti iwewe authority yekuti ndatorerwa mukadzi uyo akapa gupuro iri kubva papi.
mukadzi wangu akatorwa ndisati ndamupa because right now ka izvo zviri kumira naye mudarisani wozasiri mukadzi wako mambo izvo zvizvi pamakamira izvo zvizvi wakamira nani ndakamira nani anga ari mukadzi wangu zvapera asi mambo nyaya ndakauya nayo kunoku mambo nyaya ndakauya nayo kunoku ndeyekuti mukadzi wangu ndakamubata aine chikomba asi pane point uri pazwa point iripo ndeyegupuro wongu ndakatsamwa handitika kutsamwa ndakatsamwa handidi kunyepa zvekuti ndakazvidzora ndikadai ndakaita zvimwe zvinhu saka ndipo wakakanganisa manje because handinganokona allright izvo zvizvi handitika I think maybe unofanira kunzwisisa zvandikuedza kutaura kuti izvo zvizvi ndiri kutonga ani nani because mukadzi uyu wakamupa gupuro musi wa 1 masamoni edare musi wa 3 masamoni edare akazouya uyu asiri mukadzi wake bo uyu akaendesa gupuro musi wa 1 masamoni obva asvika kune musi wa 3 uyu anga asiri mukadzi wake bo koti yazopedza manje kauchizoendesa gupuro manje urumanyiri because right now alright tikapa decision izvo zvizvo takupa decision iwewe handiti do you know kuti uyanikwanisa kusuwa dare rino hero rekuti uyu dare rakati rakanditonga inini nemukadzi asiri mukadzi wangu kana kuti uyo anokwanisa kutomira padare pana achiti iya dare rakanditonga richiti ndanyenga mukadzi wemunhu iye asiri mukadzi wemunhu aiwa anga achiri mukadzi wangu ndakamubata ari muloji zvikuzvinzwa mambo handika kupoindi yangu uri kuzere paii hatizoti pane chakashata tiri kuti inini pane nyaya yangu payaenda kooma nyaya ndipo pairi kuoma pekuti izvo zvizvi hausiri murume nechiyapa handiti yedare masamoni akazouya kuuyu iwe waendesa chii gupuro kare which means kuti anga already takazoita proceeding yedare anga asiri mukadzi wani saka iwe uchiri kusungisani mukadzi wamustritu iyo zvinyange utozwa kuti aurorwa nomwe murume hauna claim you have got no claim because hasi mukadzi wako wakamhanya kuisa gupu dai wakambomira dare ripere then uchizoendesa gupuro manje yakanaka manje zvaigona hangu kumira but zvinhu zvacho zvanga zvakandomenda asingachazvigoni aiwa izvazvi but zvaichinjei kudileya uchimirira maprocesses edare achifamba wati wazoenda uchenji ari kugaramba kwawanditi ari kumba kwavo but waisiya kana wozoganura waona outcome yematatu because alright izvo zvizvi claim yako iri kwemeneta from where yekuti uti mukadzi wako claim yako yekuti uyu mukadzi wangu anyengwa iri kubva papi iex yako gupuro ndora vharavhara zvese aiwa ndati iyi ex yako ex yangu hongu mambo asi gupuro rakaenda nenyaya yekuti ndakamuona then zvimwe zvakazoya hazvo mashure asi chandakamubata ndakamubata aine chikomba zvasi gupuro rabvaravhara zvese zvasiri mudzimai wako hongu ndizvozvo ipapo ndapabati ndasinotanga kuendesa gupuro ba wakambomira procedure yekoti then koti yapedza manje wochiendesa gupuro rako riye iri clear manje ndakaramba right anyway haina kupera bai ndane dzimwe pfungwa chimboendai ndichazokudaidzai inini pane zvandawambotarisa pamusoro yechangamiro sinzi ndakatambirawo mwana musi wa 1 August mwana wakandiora kuti ndakasungwa ndakatorwa chipfeko chemukati ndikavhariswa banga nemushonga hembe dzikakanda mutoireti saka sinzi nhasi mushata pasisinacho saka ndauda kukumbira kuti mwana wangu maybe unogona kuzonawo chimudhara chekudhonzana nacho asi wakadini wakasungwa ndakukumbira kuti asununguke
Mati mwana akazaka ndakaitwa sei? Wakalokwa. Wakasungwa. Pachiwano tunozi Rukawo. Akaiswa Rukawo ndiani? Nemurume wako wachizvi chiri kuendeka mazuva acho. Should be 20. Right, taura weganya yako shamwari. Pamusoro ichanga. 2018 murume wakauya taingotaura nyaya yedu general talking yedu mumba ndobva atoti wewe ndikafuma ndafa nhasi uchazoda kuroorwa here ndikati ndichada kuroorwa ipapo ndandinaona wangu 4 aiwa handichadi kuroorwa ndogara nei newana wangu zvandaoright zvakanaka tobva tatogara tatokanganwa kuti takambotaura nyaya yakadaro ndopa akazouya nebanga rake okapinyowani nechipfeko changu chemukati neplastic rake rane mushonga pasaidi ndobva atoti wo wakati hauchadi kuroorwa kana ndafa ndikati hongu ndobva ati chindivharirawo chi banga iri ndobva ndangorivhara banga riyari ndobva aputira pamwepo nechipfeko chiyachiya vangoisa muplastic riyariya zvachichiya ndeunondiwitinesa ndichikanda pai mutoilet nekuti wati hauchadi kuroorwa ndi 2018 ndobva ndakabva ndangowitinesawo achizvikanda pai mutoilet. Right, vaizwa kai? Bam, makazwa ataura? Ndozvinzwa ndakauya makauya imi kune mukadzi uyu mukasvika mukataura kuti mukadzi uchada kuzoroorwa here kana ndafa. Mukadzi akati achadi kuroorwa kana wazofa. Imi mukati alright. Okapi yakavhurwa. Ndobva mamutivhara okapi. Mukadzi ndokubva avhara chi okapi. Ndobva matora chipfeko chake chemukati bhurukwa. Ndobva mamunyeredza okapi iyoyo mubhurukwa. Ndobva maisa mupepa. Ndobva maenda kutoilet. Ndobva mati uya uite witness yekuti ndaita sei? Ndakanda toilet. Saka yadaro mukadzi wakuti tezvara wakuti mwana wakanditaura kuti ndizvo ndakadini? Zvandakaitwa ndakalokwa. Saka zvotasiyana nemurume ndakukumbira kuti murume andisunhure. Mama. Ina handina kuloka munhu zvaanga achifamba dai nzi anga akalokwa anga dai asina kumunamira here. Isusu hatituziva. Handina. Isusu makamboita here process iyo. Handina handizvizivi. Toilet yacho iriko here. Iripo. Yatakaiputsa ngachera. Handeitonoichera. Pamusoro ichangamira. Mameseji ndinawo mufoni. Ataitotaurana nenyaya iyoyo ndikati panapo kuti bva pamba pangu inini handibvi. Pamba pano ndakapashanda ndikapawaka. Ende pamusoro pazvo ndine zvinhu zviri mutoilet. Ngazvitange zvabuda ndione kudi arimo mameseji mufoni akati ndiri kuya newakomana tichichera toilet tibvise uyu mambo apana andina uloka munhu handizvizive hauna ukanda here handizvizive aiwa handina ngatizvifambire mambo ndokumbirawo ndambonza muchitaura nyaya yekufembedza tombozvifambirawo nyaya idzodzo iyi haidi kufembedzwa bai iyi ida kungoziva kuti wakazviita here kana kuti yacho aipindura kuti ndiri kuya ndichichere chii kana asina kuzviisa aiwa handito zvavitaurika ndingatizvichere tonozirimwe kuzviita here taura chokwadi iwe bhurukwa rangu regirei riri mumutele hazi bhurukwa rangu regirei rawakamonera okapi ukakanda ririmo pamusoro changamiri so atatotanga tanasisi wangu akadii kuzvipikisa wana tete wacho hanzvadzi yatezvo rangu inini iripo ndakaiudza wanozvisa bamunini wangu akandifonera wakati komai guru mukoma wakazviita ndikati amhenu ndakaudzwa wana tete akadii kuwarambira wana tete wake kuti kunyepera tete anoita zvinhu zvakadaro uyu aiwa ngatitinochera toilet yacho maidhefi ngatinochera toilet yacho asi hakuna zvakadaro hakuna handinawo muloka asi nyaya itika ndeyekuti ndakamuchikichidzira uyu munhu nenyaya yekuti anga asingafambi zviri straight mushure mekunge aita mwana aripo munina kana wakachichidzira it means wakazviita but wakazoloka wakaita ngawaloka iwe usinoka famba kwazvo vangu uri kunyanya saka ndaimuchikidzira uyu munina ari kuita witness yekuti anozviziva here kuti akatondibvunza kuti maiguru zvafamba sei kuti mukoma wakaisa anozviziva here kuti mhosva yakaita ikuisa mabhurugwa mutoilet saka munina wacho aripo aripo Wilson waenda alright saka ndinga muri kuona kuti nyaya yenyuka
yamakauya nayo handiyo nyaya yenyu chaiyo chaiyo. Nyaya dzenyu dzakadii? Nyaya dzenyu dziri mumereji yenyu dzakawanda. Inyaya yekusafamba zvakanaka mambo. Asika munhu asiri kufamba hake zvakanaka yabva yaenda kunobuditsawo kuti rimwe saidhi renyu bambo. Zvinenge zvichishungurudza mambo. Saidhi renyu bambo risina kumira zvakadii? Isusu hatuna kuti zvinhu zvigadzirisike kuti zvifambe zvakadii. Because dai kuruzi nhasi uno tazozwa kuti pane wamuri kufungira pane akanamira, maizobvuma here kuti ndini ndakazviita? Mambo inini zvandakaita handina kuita zvinhu, ndaimutyidzira munhu uyu. Asi bhurukwa makaisa pabanga. Bhurukwa makaisa pabanga. Aiwa, tangori munina bva takanda, tinonorichera. Ungazi uloga hako basi ungodada kungoti wamuloga. Atyewo adzikame. Aiwa, tandichifamba nayo. Aiwa, handina kuzviita zvekuloga handina, asi kumutyidzira ndakatyidzira. Mushoni wengu anga asifamba zvakanaka. Aiwa. Zvokuti unoziva sei kuti uri kufamba mushe here maiti? Hausi kufamba zvakanaka nanhasi. Iye munhu anenge achida kuningirina ungatora uchibva warasa yakati unochengeta uzoitira hauchadi kuronga. Neza mtoni mboni munhu anomuka kuda kuroyonora anofanira kuisa maoko ake somachine. Saka haumupindi because unokoda kuti zviite kupirapo. But manje hazvibvumisi. Mokeri pamunhu asi nenchida imba yangu nenchida kuzama kugadzisa imba yangu. Ukalokwa unode. Kuti anaondiloka. Wakalokwa kuti. Mukadzi wenyu arugara naye sei ndakuloka pai. Wakalokwa kuti. Ndakuloka kupi. Ndakuloka pai. Aiwa tichafamba nazvo. Mukadzi wako rugara naye sei. Mukadzi wako rugara naye sei ndakakuloka. Shamwari. Zvazo chiurira kuti. Mufundisi wako nyari. Chamungaputsa imba kuswera kuya muchindigarira pamasofa kudai sokuti hanzi hatida kukanzira chicha munondikanzira mimi zvotaura kuti zvisingaiti be unotaura kana tamupa inguva kutaura. Right. I think zvandakuita kasi kutaura kwandaita. Ndatichamupa nguva ndokudaidza. Ndine chikumbiro changa. Yes. Mazvita pamusoro iyi. Inini ndingori nechikumbiro chimwe chete. Shona yevakuru inoti gomba ibati. Murume ari kutaura zviri pachena chena. Kuti akandibata muloji. Ndaingokumbira kungokupei mbo. Mazuva ano technology dzawanda paakatsanangura paya last week akatsaura kuti anga aine nguva achifollowa anga akandiona ndichipinda mukadzi akamona achiteera akaunganidza mahwindi zviripo paYouTube zvese zvaakatsanangudza. So chandiri kungoda umpo hwekungoti aise pamberi penyu kuti munhu wandiri kutaura nezvaye wandakabata uyo ari apo. Shona yenyu yamakatidzisa Changamire inongoti gomba ibati. Kana usati waribata harisati rava chinyi harisati rava gomba. Saka ndaingokumbira kuti angoise pamberi penyu umbo hwekuti munhu wandakabata uyu paakataura kuti ndakabuda nepawindo otora mapikicha ndichibuda nepawindo hazvinetse izvozvo izvozvo zvino zviri nyore nyore Changamire. Indo chikumbiro changu mazvita baba wangu. Right, anyway, Wamawadza. Saite ashava, don't worry. Saite my emotions. Saite my emotions. Tinoti nyaya iite sei ipere because ine zvakawanda nyaya izvi mukati mayo ende ndikutoona kuti kupera kwacho kwamamufunga kuti chapera nhasi haiperi nhasi. Ndosaka ndati ndipei chii ndipei nguva ndibatanidze zvondinoda kubatanidza then ndabatanidza zvondoda kubatanidza ndochikudaidzai ndini kuti musi wakati kudaro wakomana itai sei dzokai tibva tapedza nyaya iyi nyaya
you are not free. Imi mai hamusi innocent, imi bambo hamusi guilty, hamusi innocent. Mese makadai hapana ari guilty, hapana mese muri innocent. Kusvikira ndakudi ndakudaidzai kuti chidzoka ipana tobva tapedzerana chii. Because mani tumwe tunhu mukati mai tinoda kumbotanga ndaita zvoda kuita. Handizvo? Endai mumira ndiani ndapedza zvandakuita. Ale nyazika.